Ulengende man of the moment panyaya dzemusic muZim Danzo ari kuronga collaboration pamwe chete naCaptain Britain. Chikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndio munatanga kumaona. Ngatidzoke munhau dzedu zvisere. Weekend to inande. Bati mobva mazongoti nyaka ipapa mobva mabaya kwaMutare zvenyu. Bati manje mobva mangoti nyaka imimi mongogumira mukuronga. Satinogumira mukuronga ndakangoisa message yaunondipindura kumudoswako. Saka bati tochitaura ipapa tochirowa mangwana kana muri ipopo. Mangwana nenditoriwo. Saka po atichipetei mangwana. Alright, sabo. Pamwe chaona request yangu Facebook ku TikTok. Nambe ndiri mustudio. Kwamusamboti nzwisawo zvinyowani. Antori nawo inonzi TikTok yangu ndoramboti hanikwanisi kusenda message kakawanda usati wapindura. Alright, apo rega ndigozopindura robva yaita.